Never die. Yes, I love king. What's that? I'm in a power. Mutombo da kutuza stari. Asemizwa na mukoma vangu kunda. Vamwe vati andina kana kufunda. Vanenge vachitoda kutipota. Asi tinoruma kutopura andasonda. Inini ntano simudza mureza. Siti ngoma ndino simudza mureza. Ngoma ndichita kuchita kungereza. Vamwe vese vapana tichava ndisambeza. Inini ndino simudza mureza. Siti ngoma ndichita chimomira. Mati stand yani. My name is Kanja Love. Kanja Love. Ukamrewa wari kupuya. Ukamrewa ngawe yapinda. Murobulane kupi mimi? Kanyabira pamzara. Right, nyabira ne murewa. Right, nyabira tanga itone. Jiani ji. Kanja never die. Yeah man. Ndabiwa wompane ukamurewa. Manje nene asati aroha. Akaroha uyachagoa. Aiwa ini uyachagoa. Wona kuti akapfeka hiti redi. Wona ziso rangu kuti riri redi. Siri racho kuti ritori ayedi. Yeah. Apa ndina sereki wakanima kaputse kimuchida bifineni. Ninayo kunge mereki avaone kugona. Mapos kunge tereki. Ura challenge. Mira hapa ini. Wewe hapa ukamrewa mira hapa. Hande. Kinda hapa. Hande. Challenge hapa hande. Hande itanga yo. Asasi. Okay, wakanyeperiwa pai wakavhariwa. Vanga vazviona wakuta kunyariwa. Ndosaka vakaramba vakati aiwa. Zvakatakwa zvimatiri zvakatakiwa. Kubvira ndichiri mudiki ndakagariwa. Pandinopinda pese nhatsai kumariwa. Hadisi chapi inomirira kutangiwa. Izvida zvemabhiri patapomubhariwa. Me meditate, me concentrate, but bad man, people are buoyant. Shadow me haters, you soon graduate. Me still a juvenile, but I'm not a complicate. Me celebrate with this a gift of life, it never irritates. This smoke out proper full of freshness. Of physicality. Ndaona pamberi apo dumbura kwarafuta. Refuta kudaro uchazora murasta. Sitarake ndichamucha. Abana makela bana baskulu. Achazoputa sikana wamuona aina yo utoivuta. Usandipikisa usandizvimbisa kana wageza. Ndapota usazozora. Abana makela bana baskulu. Uninja love ngetongo ukulu. No, awona telele amathala bakulu. Abana Hande hapo. Bana challenge hande. Pinda hande. Shivwa. Hande. Demo man. Hande. Atobali wari kubva buda. Mira impa side. Zima ground. Ndi choda cherwa mata. Tapasa urwe kare wakaficha mashakada. Yange skende bada susu zangu ndiri bada. Ndiri ndiri kupisa kunge wetiri mo blada. Sada timu seko chero wasori yada. Asking waku music dino kada kunge adam. Lazy akawana kunge waunga na mbada. Madara zatanyanya marbatiri sichika. Zinapava kunge kudga sadza. Lawa chiku kumanengi zimu mnengi stansa. Ndi zangu ndaka sikirwa mupeza basa. Ndalebore kusoro kunge hada. Manondi pinzira mako. Anzi ninja love. Hausiku batika ukudura rafu nangoti ono ninge ndakatila nema big guys vanopusha gaindi sevana nema toys undapinda muringire ma big guys mazuvano ndukulinka nema big guys otimu ufanika fantanu kazonditsanga svika ikoko wakusiyatemiri nabuda popo ninge 5-4 mawiza ndinaweni ndihoko kungoposa sendotorwa foto chitivharira madhoo takazongopinda ndiramukoto chonda nhasi unotirimo rambai muchitraya vanachaimo wacherudhani manadanimo zvimabebi zvamutainoda fomo takanoipeta hama kutaura zvemhanga gona ngoma makuti masanga takanoipeta vanorerutsa vana veng'anga isu kutora maru zvebhanga takanoipeta vari kukatakata siginari yangu vakuda kukatakata vari kubakabaka vari kujatajata vari kutambira murufu tovagara nayewa wazondikatakata wandikatakata chimbomira vhesi rangu nimboripedzisa wandikatakata kukwidza makata wandikatakata takanoipeta ameno wake achapetenura ane ushinga hwekupenengura kugadzira mandandizvi marekeni iwo vorekenura kurerutsa chikafu chandapura tobva taiskora tarisasa fansaenda chimirai